hama dzinodikana, regedzai titende Mwari nekuda kwegore ra 2024. Ndinotenda kuti wakapinzwa nenyasha, uye inyasha dzaMwari dzakaita kuti tipinde mugore rino. Pane nyaya dzatoda kutsubvunura, Mwari vachitiitira zvakanaka. Vandoda kutanga ndakupa mapisarema chapter 12 kubva pavhesi ya 1. Bhaibheri rinoti batsirai Jehovha nekuti vanoda Mwari vapera kana kuti vashayikwa panyika. Saka zvakutoda iye Jehovha kuti abatsire kuitira kuti vanoda Mwari varambe varipo. Urikuona tine vanhu vakaita sana Passion Java. I have disqualified him as a prophet. Gore rino ra 2024 hatisi kuzodzoka kumashure uye hatisi kuzonyarara. Kana uchiona iwewe uchiita mapitse kutoita takarasima, wefunga kuti Winky D ndiye akarasika. Rekera ndikuudze Passion Java kuti iwewe ndiwe wakarasika. Kana uchiti ukatarisa nyika, wonyatsoona zvemazviro kwazvo kuti zvakanaka zvakakodzera kuti ZANU-PF irambe ichiita zvairi kuita. It means your brain needs surgery. Vandikubatsire. Mamiriro akaita nyika, ukaona vaimbi vakunyatsotseketudza vachitsanangura kuti aiwa mamiriro akaita nyika handiwo yaingadei yakaita. Iwewe wobva wafunga kuti iye ndiye akarasika. Ukaona kuti ukatadza kuona kurasika kwako, hakuna mumwe munhu achagona kukubatsira. Ndoda kuti ndikuudze Passion Java kuti kune mhepo yasimudzwa naMwari mwaka uno, mhepo isingagone kumiswa navanhu, mhepo isingagone kumiswa neZANU-PF, mhepo isingagone kumiswa neCC, mhepo isingagone kumiswa nesystem yenyika ino, mhepo yeGreat New Zimbabwe. Saka ukanzwa vana Winky D vachitaura zvaaitaura, komanyepere chokwadi chacho munochirambireiko? Ko havana kubvuta here? Zvamiri kutoziva ini kuti chinhu chakabvutwa ichi, asi Mwari wakuchigadzirisa kuti wakachibvuta achidzorere kune waakabvutira. Mwari vari kuchigadzirisa sei? Vari kuchigadzirisa through prayer. Ndosaka tiri kukuudzai kuti hakuna anogona kumisa mhepo yaNehemia. The rebuild of the broken walls. Zimbabwe is broken, but nekupwanya kwayakaita Mwari vakumutsa Nehemia. Saka chiri kurwiswa navanhu, chiri kurwiswa nana Passion Java, havasi kurwisa Winky D. Nditaure remene weZimbabwe, mashoko ese aitaurwa naPassion Java haasi ekurwisa Winky D. Mashoko ekurwisa hope yevanhu about a great new Zimbabwe. Saka mashoko aitaurwa naTobhaya naSanballat naGeshem akanga ari mashoko kwete ekuataka Nehemia, but ekuataka vakasara pakutapwa. Saka tikanzwa vanhu vachibhauta toziva kuti ari kubhautirwa handi yetarget. Target ndini newe mwana weZimbabwe. Bandoda kukuudza 2024, a great new Zimbabwe is upon us and God is on the move. God bless you.